kuitika. Nyaya yekuti mukuwasha anogara patezvara. Chekutanga kuuraya tsika dzedu. Nekuti tsika dzedu dzichishonda dzoti tezvara nemukuwasha afanira kutyidzana. Pakutyidzana ndirikureva kuti pakurayirana sauti ndopane nyaya. Mukajairana respect panoshayika kana kuti rukudzo runoshayika pakati pevanhu vaviri. Saka mukuwasha anofanira kugara kwake. Ati zvinogara kwavo. Kureva kuti vachachengeta. Pakati pazvo panofanira kunge paine mukaha wokuti vanhu. Nekutaura shoti. Handitya. Saka mukuwasha akaenda kwake ati zvaro kwavo. Uye mukuwasha zvine zvinotsimbira mukuwasha zvakanyanya. Nekuti imba yacho haagone kuisumudza kana kuitonga. Chikonzero ati zvaro anotopinda paimo machitonga. Wautongera mwana wavo manje. Ehe, mungatadze kuwirana nemwana. Ndakagara kwandakagara. Ndikatadzirana nemukadzi anoenda unotaura kuna ana atezvara. Totipedzisa tichawirirana. Ndopai pandai ndikutaura kuti panofanira paine mukaha pakati pano. Chatipazvo. Kuitira kuti zvinoita sei? Zvinoita kuti ruremekedzo rugare rwuripo pakati pemukuwasha. Oh, asi hazvinei nekuti wakabvisa roora ese yakapedzako. Eya, hazvinei nekuti wakabvisa roora ukapedza. Gara kwako. Ati zvogara kwani? Kwao. Imba inochengeteka. Kana kuri kuroja yako pavatezvara vako kuchitaugara. Hazviite zvakare. Padhuze nepataundi apo. Shona inoti vakadzi vaviri havarayira nesauti. Haisi sauti yaitawo. Magariro. Tsika nemagariro zvinoramba izvozvo. Tinoramba tiri kutsika dzedu. Asi chirungu chinobvuma asi. Ndo zvaita kuti vana vaite sei. Vanga vachitambudzika. Misha ichiparadzika. Ndoti pane mbasha yachi mukaha watiri kutaura kuti ngavapanda nemukaha. Ati zvaya nemukuwasha. Nyaya yekuti mukadzi nemurume kana varorana vonogara kumba kwana atezvara. Ndinoone rangu ndinoona hazviite ukama hwekuti vanhu munopedzisira usina ukama hwakanaka nevabereki. Nezvaangwana akati kana vanhu muchinge marorana, mwanasikana woenda nemurume wako munogara kwenyu mega. Vabereki vosara vachigara kwavo vega nekuti kugarisana vanhu munhu anenge ane imba yake achibika makoto ake. Handinoona zvisinganyatsokuita mushe. Zvaanyanya kuipira chii? Zvaanyanya kuipira pekuti pakugara, kugarisana kwekuti baba mukuwasha anenge asisina peace of mind. Because anenge ava pasi pemutemo, haakwanisi kusimudzawo izwi kana mumba make. Haakwanisi kusununguka nekuti akafaranuka kana ari patezvara. Vanhu makaita washeni, mukayanika zvipfeko zvababa pawaya zvemukati. Mukuwasha zvakewo zvipfeko zvaangofanana kamazuva ano zvinongodizainwa zvakafanana. Saka panogona ita mumwe anonotora chemumwe ipapo zvozoti hazvizonyatsopere mushe panyaya iyoyo. Saka panongoda kungoita respect yekuti mukuwasha nemudzimai wake ogara kwake atezvarawo nemudzimai wavo ogara kwavo. Vazikurora kuratidza kuti vandinoita nyaya iyi haaite kuti mukuwasha anoenda pamba pamba kunogara naatezvara. Kutora mwanasikana wevanhu kuratidza kuti waakugona kuzvimiririra. Saka waakugona kufana kushandira mhuri yako. Saka kana waakuenda pamba patezvara, waakutovatakudza mutoro. Munenge muchigarisana sei? Pane zvinhu zvinowanika zvakasiyana-siyana. Pamwe ambuya vanogeza, usizoti ndo ambuya vari mutoireti. Wosvika wozopinda. Pamwe hauna kunzwa kuti vari kugeza, wongosvika wongopinda. Nyaya iyi inozopera mushe. Plazi kusununguka kwacho kunenge kuri kushoma. Saka iwe kana wakunogara pamba paambuya, uda kushandirwa nani? Vachikuitira zvese here? Wakufana kutora mhuri yako muchishandira mhuri yako, muchinogara kwenyu mega. Anouya pamba pedu, owakaimba ipako. Kana pane minda atori matesa. Asi kana akuenda, vana zvese vanongosiya vongotora tsvimbo yake woenda. Anosiyira vana kune mudzimai? Anosiya, hapana chaanotora woenda hake. Kuroora haroore. Aiziswe? Haiwa, haibviswe. Kungogarisana chete? Kungogarisana chete, wowaka imba yake apo, yabereki vangu apo, togara. Asi kana akuenda hapana chaanotakura. Une tsvimbo yake vana vosiya? Vana anosiya. Hazvineti vana vasikana kana vana vakomana? Chero, anonzi mwana anosiya
oenda hake. Usakure kuti kana pane mwana mukomana akarora ndizvozvo unongoita zvakada baba vake. Unongoenda akadaro musete wacho. Mapita mabonda. Tara gure basa ndini sekuru vasungura tichigara kuchitongoisa pa 18/8/23 kwaseke patsika dzedu achione zviri zvinhu zvakanaka kuti mukwasha aenda arogara kumusha kwatezvara nokuti anogona kuita zvinogona kungoitikavo zvinozopa kuti ukama hudi hureseke hurege kuwakanaka saka zvakanaka ndezvekuti mukwasha ngaatore mukadzi wake oenda unovakawo pake ega tichipota tichifambidzana ndokuti ukama hwedu unge hwakadi unge hwakanaka ndezvipi zvinogona kuitika pakugarisana kwambuya nemukwasha kana natezvara zvinogona kuitika ndezvekuti mukwasha anogona kunwa doro kana kuti ambuya vanogona kunwa doro vozopedzisirana vakudi vakubatana batana vakuita tsika dzisina kufanira zvisingakurudzirwe kuti ambuya vange vachitamba nemukwasha kana kuti mukwasha ange achitamba chikudo naambuya tinokurudzira kuti kana mukwasha kana zvichida anogona kupererwa nebasa onogara kumba kwatezvara but ngaagare kwechinguva chidiki anotsvagawo pake paanenge achigara nemhuri yake kuti vange vakasununguka parege kuzova nemamwe matambudziko anozokonzera kuti mukwasha arege kuzova munhu anozova munhu anozotsikisirwa naambuya kana kuti nemadzitezvara kana nevanatsano kana kuti nevanhu venharaunda kuti mukwasha wepapapa zvaari kuita hazvina kunyatsomira zvakanaka zvakashata Toti mukwasha anachigara kwatezvara zvingazoita here kuti azorega kutengawo chikafu chekwana atezvara anofanira kunge achitenga achibatsira because mukwasha ndiye mwana auya mumhuri imomo kuona nhau dzekuombera zvinoreva kuti kana makugarisana ipapa unoombera zuva nezuva here kana kuti vanenge vangoti vati vamwana wepanapa iya sezvatataura kuti mukwasha haafaniri kugara pambuya anozopesera kuti achijaira chokuti ambuya anogona kungovati ndeipi sharp sharp bolato bolato yeti patsika dzedu tinosungirwa kuti kana tichinge tamuka toti amai mamuka sei kana kuti baba mamuka sei kana kuti tsano mamuka sei saka kana akugara ipapo manje pakuomberana kuyekwe kwatinenge tichifanira kuti tinge tichiita kuyekweka hatizokuiti manje tinenge tangoti ndeipi caters bo Ukurati pane pasina kuremekedzana panenge pasisina. Maita basi.